Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Makadi muri Zimbabwe ndinovimba munofara kwese kwamuri ikoko ndichikuchingamidzai pano pa Sly Media TV muno mu Sly Media studio medu matiri muno emuchirongwa chedu ngatidzifambire. Kuna vachangotibata chirongwa chatinouya pano tichitaura nemi nokuda kwenyaya dzatinenge takaitawo kumaprizeni kumachifi kwakasiyana siyana, uyezve hadzizi nyaya dzedu dzatinongoita chete nedzimwewo nyaya dzatinenge tichiona kuti dziri kutrenda pa social media, inyaya dzamunotaura muri pachibhorani, inyaya dzamunotaurawo makaungana ikoko kwamunenge muri. Saka muzora nhasi muri Zimbabwe handisi kufamba ndega, ndofunga zita rangu munondiziva, ndini wenyu Pelagia wakamupora kana kuti Sokostina, vamwe vanonditi Yellowbone, vamwe wakazobva kuti Yellowbone wacho uri papi, aiwa ndinovimba kuti muri kuona. Saka muzuva ranhasi ndine vandiri kufamba nawo vandenge ndichibatsirana kuti titsanangure nyaya dziri kuitika mumagariro atiri kuita muno mukati menyika yedu kuti tiri kukararamawo sei. Saka muzuva ranhasi ndinawo Simbarashe wandakagara naye pano anenge achindibatsira. Saka Simbarashe, sangana nevatariri. Tinokugamuchirai vatariri veSly Media TV, zita ndiSimbarashe wekwazvidza kana kuti mukanya. Pachirongwa chino chatiri kukurukura tichiti ngatidzifambirei, walk the talk. Tinotenda Simba. Ndofunga pane masvondo akapfura mucomment section vamwe makauya makati aiwa tiri kudawo kuti pamunenge muchiita chirongwa chenyu tivewo nemumwewo nerimwewo voice ratinonzwa. Saka muzuva ranhasiwo ndina Rachel tapfuma nei. Rachel, tinofara kuva nevo sangano nevatariri. Thank you very much, Pela, for having me, and thank you very much, Sly Media family, for allowing me this opportunity to have a chat with you. Alright, ndofunga makonzwa kuti nhasi tine vanosvisvina chirungu, saka nhasi be prepared kuti munzwe mavhoko gare mune madictionary. Anyway, ndiri kutamba zvangu asi tichidzoka zvakare ndataura ndikati chirongwa ichi ngatidzifambire. Chirongwa chekuti tinenge tichidawo kuona kuti chii chatiri kudzidza munyaya dzatinenge tichisangana nadzo mazuva nemazuva eupenyu hwedu. Saka nhasi vadiwa vatariri muchirongwa nhasi mune nyaya inokatyamadza. Unozvisuka pakuzvibvunza kuti nyaya yakadai inoitika here mumagariro medu, ko tsika dzedu sevanhu vatema dzaenda kupi. Nhasi munyaya yatinayo tine nyaya yemwanakomana ane 23 years uyo ari kudanana namai vake vane 40 years. Ende zviri kunzi vaviri ava vatofambidzana zvekuti patova nepamuviri pane 6 months. Zvesvo zvakaoma. Zvakare toitawo nyaya yekuti kunowo mukomana akati adanana nemusikana wake zvakanaka, mheno kuti vaifambidzana sene girlfriend yake, akazofunga kuti ane waaida kuroora mumwe musikana wake ndokutora mota Honda Fit yemusikana uya waidana naye girlfriend yake kwakutengesa kuti arore musikana wayo. Saka nechikwadi chii chinoitika mupfungwa dzemunhu kuti unongochida kurwadzisa here munhu, ndopatoziva kuti munhu anenge akuzomwa poison ari palive. Saka ndidzo nyaya dzatinenge tinadzo nhasi. Saka garisikai, torai tii kune vari kutonhorwa, torai tii mugare pasi titsanangure kuti chii chiri kuitika mumararamiro edu seZimbabwe, nekutoziva Zimbabwe inyika yenetsika asi kwataenda kumawere. Saka tisati tapinda munyaya dzedu dzanhasi dzandataura idzi, ndofunga pano pa Sly Media TV tiri kungofambawo newinter promotion yatinayo. Winter promotion tiri kuti uyai muadvertise kuSly Media. Ndofunga munoziva kuti pano pa Sly Media tine masubscribers akawanda ekuti iwe ukauya neproduct yako ukaitengesawo pano hautadzi kuona vaviri kana vatatu vanodawo kutenga product yako. Saka zviri kuitika pawinter promotion ndeyekuti winter promotion yakuita $20 per video paunoisawo video rako pamastories edu, asi tiri kuti zvinyatsoita haungachauya iri $20 chete, wakuya
inouyawo iri $100, which is ma5 videos ako. Ndiri kuti inini pese panenge pachitwa chironga panoiswa kuti program yataita panenge pachibuda advert yako patinoona pachita 20,000 views pachita 50,000 vanhu vavo zvakare vanenge vachiona advert yako. Saka ndiri kuti uyai ko kana iudzaiwo vamwe kuti aiwaka Sly Media zvakunakidza uyezve mutengo wacho muri kungonzwa $20 zvakadzikira. Takatobva kumari hombe tichidzika pasi kuti accommodate almost everyone. Saka panguva ino ndisati zvakare ndapfuurira mberi toda kuti timboonawo mukana wokuti timbonzwa nyaya yakafanana nenyaya yatida kutaura nhasi yekuti vana amwene munozosvika seiko pakuti iwe saamai unowacha kana boxer unosvika pakuti mwana wako chaiye haudi naye. Saka takuzonzwa uyu akuti regai ndichirorwa nemwana wangu. Saka panguva ino regai timbonzwa imwe yenyaya yatakaita kwaChief Bushu yakanoitwa neumwe journalist wedu Kundai. Saka regai tinzwe nyaya iyoyo. Amai ava vanosona mapende emwana wavo, vanowacha mapende emwana wavo, yakataurwa maminitsi makuirimo, vanopfeka mapende emwana wavo. Ndakatovaudza kuti chimina chinofanira kwaChief Bushu inini nemuromo wavo. Maminitsi acho munavo andatoka vana kumbariko mazvese zvikuru maminitsi zvakani varasetitani ashape mukuzinzwe makazinzwa kuti zvakaitika mukonzwa kudaro mama munozase amai munhu anonyeperwa muri munhu mukuru kai mune makore mangai munoona pane anochema musodzi egaro koboti ane ushingo kuti unondidii asingachemi ini ndiri kaindi yake zvokuti unondidii pane andachatokuitai ndirongotonga nyaya sezvai ndinokupira mukumbirerekero madzimai tikati abhadhara yamunobhadhara nacho tikati fambai hapasha munofamba nacho kasi pachokwadi tembo vakananga vanhu nyange muroora akazokanganisa neshungu akazinotaura akanga anyanyirwa. Muri kuona nyaya dzokuti pauti amai muroora ashatirwe tembo dzangatsimabude petingapfekwe naamweni kana kusona marara mese zviri pachena kaizvo akakumaka indombi aiwa asi ataura izvozvo naini Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Ndinokuchingamidzai zvakare kune vachangotanga kuti join now. Tiri kuona mucomment section matoya zvakutotanga kutofaya. Tiri kufara, tiri kuona pana Rachel Masere wakadi yako Rachel anzi Mai Dudu, Rachel Masere akanzi Vatete Yeu, Rachel Masere zvakanzi Mildred Mukamba. Ndofunga vanhu vari kuinvite here kuti vauye pano, uyai titange parura nyaya. Ndofunga insert yatanga tichinzwa inyaya yekuti zviri kutoitika. Kune vamwe vari kutoenda kumachief vachida kutongerwa nyaya dzekunzi ana mwene kana kuti vana mai vari kupfurikidza mwero wavo. Saka vanhu vandinawo pano, shamwari dzangu dzandenge ndichitaura nadzo nekuda kwenyaya. Ndofunga taita nyaya yekuti mwana akuda kuroora amai vake.
amai vane 40 years mwana ane 23 chira kuti amai vakaita mwana vane 17 years. Ndofunga panyaya yacho zviri kunzi ava vaviri ava vakatosimba nenyaya yavo yekuti vari kuda kuroorana, vada kugara vese, uyezve mukomana ari kutoda kunopedzisa pfuma yakasiyiwa nababa kuti aroore amai vake. Simba, hatizoti unoda kuti chiine nyaya yakadai sekuti zviri kuitika here zvinhu izvi? Zviriko kana tichiona nyaya idzi dzichibuda pama newspaper, pamapepanhau, musocial media, tinoona sekunge zvinhu zvemanga-manga, asi zviri kutoitika. Chinhu chimwe chete chandoda kuti tikurukure Bhela. Akatanga umwe apa, ndiani akati iwewe ndokuda mwana, kana kuti mai ndo akati mwanangu ndakufarira. Ndinobva ndanyatsokuona kuti zvinoitika here izvi. Amen. Amen. Tichidzoka tikuona vanhu vari kuuya, inyaya iri kunakidza. Hanzi naLeonard Temogo haizi mishonga here nekuti it's not normal. Bernadette Vuluka, Morning Sly family. Uri ndiwo mubvunzo Sly Media family. Uri kubvunzwa kunzi ndiani angadai akatanga mumwe? Ndimai here vakatanga mwana wako, kuti mwana ndiye akatanga amai vake? Rachel, tinayo nyaya tinayo panapa mubvunzo amene unotiwo chii kuti ndiani? Bozi panodana navanhu pana Bay, pana Sweetheart, pana Hani, pana ndakuda ndakufarira. Chii chingadai chakaitika panyaya iyi? Ndichitarisa nyaya iyi inyaya inoshamisa nekutyisa zvizhinji because zvinhu zvatisina kujaira, asi maonero andinoita handifungi kuti ingava nyaya yekuti pane wakatanga mumwe, nekuti unenge uchitanga uchiti I think ikesi yekuti ndoiyaya inozongonzi zvakangoitikawo, vanhu vozongoona vatomugumbeze pamwe chete, vanhu vakutoita makuna akadai, asi kuti ndingati munhu akatoti amainda kudai azviitike pakateremei. Ayo, Simba, anzi naRachel hatingati zvakaitika. Saka nekuti chimwe chinoitika panyaya dzerudo, attraction, umwe anoti I'm attracted. Saka tikuti amai maybe kuti mai vaipfeka zvekuti mukomanai, amen, unogona kuti chii panyaya iyo? Tichitarisa nyaya iyi Bhela, tiri kuona sekunge mai vari kupa defense yekuti ndini ndakachengeta mwana uyu kubva ari mudiki kusvika ayaruke aisvike paari. Vari kuti ndini ndakachengeta nekuti baba vemwana uyu vakavasiya for the past 12 years. Okay. Akasara achichengeta ari ega. Asi attachment inoitika kunana mai nevanakomana yagara iripo, asi maextent ekuzosvika pakuti vangaita murume nemukadzi iye ari mwana, vamwe vakuti inenge mishonga, vamwe voti antori makuna. Asika zvataunza nyaya iyi toda kunzwawo pfungwa dzenyu vatariri, muti nyorerewo zvamunofunga nekuti chirongwa ichi ndechenyu. Alright, sezvangotaurwa naSimba to our viewers, chirongwa ndechenyu. Pane mubvunzo yatiri kubvunzwa kunoku, tinoda kubatsirana nemi kuti tingati pakashanda mushonga here, kana kuti pambotaurwa naSimba akati panogona pakaitika attachment inoitika ana mai nevana vavo. Ndofunga patanzwa video tanzwa kuti amai vaisvika pakuda kuwachira mwana wavo. Rachel, attachment inoitika pana mai nevana vavo vakomana inombonyatsotanga sei? Chandinoona ndechekuti vana baba vane watingati utongo wakati simbei pavana vechikomana, nekuti vanenge vachiti hatidi kurera kana kukudza vana vechikomana vari weak, if I can put it in English, vari weak. Saka vanenge vane ruoko rwakasimba pakurera vana vechikomana, zvinosiyana nepavanenge vachirera vana vechisikana. Vana vechisikana kazhinji kacho munotonzwa chinonzi this little girl, because vanovarerera zvakareruka. Saka vakomana vanowana yaningati refugee kuvana mai. Saka ndosaka muchizoona relationship yaamai nemwana yamwanakomana yakanyanya kusimba. Saka tobva ipapo mwanawo achikura achiona zvinenge zvichiitwa namai vake anenge achiyemura kuti amai vangu vanoita ichi neichi neichi, then asvika pazera rekuti achinda achinopfimba kunze
Ndinongotaura escenario inogona kuitika. Oenda kunzoko onoona zvemujelo zviri kunetsa. Otarisa way yaari kubatwa nayo naamai vake. The mother takes care of him. Achisvika kubva kubasa kana ari anoenda kubasa anotambirwa bhegi, madya here, chimbomwai mvura, chimboita iso. Obva funga kuti ndiani mumwe angagona kundiitira izvi kudarika amai vangu. Saka ndo pamunozoona zvandambotaura zvekuti haazoitake kuti ndakudai amai, but with that ndopaya pamunoona vachiramba vachiita close, then they become too close for comfort, zvekuti vanozosvika pakuzosvika pasituation yakadai. All right, thank you so much, Rachel. Before I forget, vamwe vanogona kuziva kuti pamwe story iri paSly Media. No, story iyi yakakavwa neH Metro. So mukaenda paH Metro, mukaenda pamasites avo, kana mukatsvaga H Metro newspaper, munewana nyaya yekuti mwana auda kuroora amai vake. So we acknowledging kuti the story yakakavwa neH Metro. Tichidzoka futi zvakare munyaya yedu, ndofunga chiverenga comment panapa. Hanzi naLeonard Temogo, nyika inofanwa kuuraya vanhu vakadai kusungwa nekuti how come unovata namai vako simba. Hanzi vanhu ngavasungwe vanhu vakadai. Ya, ndi kazhinji nyaya dzakadai dzinonetsa phela, nyaya dzemwoyo, asi tiri kuti mai pakusungwa mai vane blood rakasiyana nemwana, saka iya yavaiti incest iyayo yekuvata vanhu vane same degree of relationship haichapindi nekuda kwokuti vane ropa rakasiyana. Asi muchivanhu chedu ndada kusvika kuchivanhu nokuti ndoda kuti kuchirunguka kuchivanhu chedu machief vanoona nezvechivanhu izvi, machief ndo atoti macustodians chivanhu chedu vanofanira kuongorora nyaya iyi, even masabhuku vanofanira kuongorora nyaya iyi, nekuti tikadzikadzika nayo nyaya iyi tikubva taona kuti sabhuku vakatoti izvi hazvichaiti, asi ava vaviri ava vakatotiza vari vese unokuti hazvichatogoneki. Asi chimwe chinondishamisa pela, mwana uyu akazvarwa anoti chii kuna baba wake? Sure. Anoti chii futi zvekuna mbuya kuna mai. Ndiwo mumwe mubvunzo uri kubvunzwa pano naSimba kuti tichikurukura zvedu pano, hanzi mwana uyu kana achinge azvarwa, nokuti tatosarwa ne3 months kuti baby bouncing girl, baby bouncing boy auye, asi ukama huchaitwa sei? Saka takamirira kuti tisvike kune mubvunzo iwoyo. Ndine mubvunzo wandinoda kubvunza Rachel paataura paya pekuti vana vanopedza vaita too close. Handizivi kuti pane mazuva ano zvekuti hanzi mwana anenge achirarwa naye mumagumbezi, mwana ane 10 years. Unombona sei? Handidzere nyaya dzatozosvika pana kuti mwana akutonzwa pamwe akutosvika kunonzi adolescence or whatever, but mai vachikurara naye, especially masingle mother sometimes vari kuzviita izvozvo. Tinongonzwa nyaya dzacho. Chinoitika pakadaro masituations anosiyana. Tichitaura nyaya yekuti pamwe mai ndisingle mother vanogona kunge vachingori ne1 room, voti pamwe zvikwanisiro zvinoita zvishoma, asi ndo zvimwe zvezvinhu zvinogona futi kuzokonzeresa situation dzakaita seidzodzi. Saka kudhara kumashure uko zvaigona kuitika, mwana aigona kurara, hazvanzi neazvanzi aigona kurara muimba imwe chete kusvikira vasvika chero kuma20 years pasina zvinonyanya kuitika stereke. But iye zvino nenyaya yeexposure yesocial media, internet, everything zviripo, zvekuti chero mwana ari grade 5 chaiye ari grade 3 wakutomunzwa achitaura kuti ndane musikana, ndane chakati, because nenyaya yeexposure. Saka iye zvino izvi mwana chaiye chero ane 2 years kuti amai vachinje mwana mukomana arimo ane 2 years, hazvichatoiti abuse kumwana iyoyo. Saka ndopa zvinotangira ipapo achitoona, kwozoti nezvimwe zvaanoona pamaTV nezvimwe zvaanoona painternet, izvo zvese zvinozocontributa kuti tizosvika tane masituations akaita tane masituations akadaro. Hanzi naBernadette Vuluka, uyu mushonga uyu pamwe pacho mai vanenge vachiti ndozvidyira mari dzemwana wangu ndega. Ndida kudzoka kuna Rachel, ana mai tirana mai sei tichizoita pfungwa dzekuda kudya ndega mazai angu, kuda kudya ndega mari dzangu. Iyoyo pfungwa iripo zveshuwa kuti as a single mother, sekutaura semanzwisira ndaita panyaya iyi, iri kuratidza kuti baba was an absent father, right? Yes. So mai vanenge vakuti
of course the way yavakazoenda nayo zvayo inogona kuti netsei, asi mai vanenge vachiti ndakarera mwana uyu ndega, ndakashingirira, ndakaita kunotengesa, ndakaita maricho ndichiita kuti mwana uyu akure. Saka voti zvino kana pakazouya mumwe musikana anouya akutanga kudya ziya rangu, odya paya pandakarima inini, ko ini ndichakohwei. Asi ndozve patinozoenda kuti zvakakosha isusu sevabereki kuti tive nezvedu zvatinogadzirira kuti kunyange mwana achizenge akura azoroora. Ndosaka muchiona paine ruvengo pakati paamai pemuroora navamwene, inyaya yekuti isusu hatinawo zvedu zvatakaita sana mai, zvandakazvigadzira chihomwe changu chekuti kana mwana wangu achizenge ayaruka akuita zvake nefamily yake, iniwo regawo ndiwe nechangu chihomwe. Saka ndicharamba ndakabatirira pamwana uya. Mai ava vakaona kuti zviri nani zvangu nditongopinda mumagumbeze nemwanakomana. Saka inimi vana mai, nekuti ndinovimba kuti munenge musingori nemwana mukomana, munowo mwana musikana, munozonzwa sei kana mwana wenyu musikana achinoitwa the same thing chamuri kuita imimi kunoku, nekuti mune mwana musikana kanonoroorwawo. And ndo zvakaita human nature manje. Human nature yakamira yakatokanganisika zvachose. Kana zvichiitirwa iwewe zvinorwadza, asi kana zvichiitirwa vamwe aiwa zvakanaka chose. Saka kana mwana wangu musikana akuzoitirwa zvakadaro zvinogona kundirwadza, but apa ndangoti rega ndidzichengetere pai mudanga. Tingati zvakanaka here zvekutaurwa naRachel kuti hanzi rega ndidzichengetere mudanga, osvika bhozi pakuda kudya pfuma apa ndopavada kuzodya neimwe pfuma iyi yatisingatarisi. Dai vakangoramba vachitengerwa shuga, asi vakati handichade kudya shuga chete, hullets ndine imwe shuga yandakuda kudya. Vaitiona mwana wachifamba ndofunga tobhiribva kamukomana kahangi ka we don't know. Chidzoka zvakare pana Julius Patson, hanzi hapana mushonga apa kudanana kwavo zvavo. Vanhu mafungiraya Simba ana Julius vari kudanana. Unozwa pela ndichida kutaura nyaya iyi neumwe mutoo wekuti mwanakomana kana ukaita nguva uchitandarana kana namai vako ndoti wakura wabva zera, umwe musi muri mese mumba imwe chete, mai vakatadza kana kugara, ukangoona kana chijwa ichi something chinouya mupfungwa dzako, ndinoziva kuti zvinhu izvi zvinobuilda mbichana nekuda kwokuti wane nguva uchigara namai uchivaona ivo vachona vatokujaira. Dzimwe dzenguva mukusvika pokuti vakuda kurara vakapfeka night dress, iwo wopinda imomo chinotandara namai, unozwa ndo kwazvinotangira, nekuti human nature ine zvainokutuma nezviri matiri sevanhu. Pane zvazvinoti zvituma kuti at the end of the day mupedzera makuita makunakuna akaita seaya. Saka nyaya ingoripo ndeyekuti let's respect relations ari between mwana namai, ngapave nemugano, ngapave kusada kuenderera zvakanyanya zvekuti munozonyanya kakujairana kakadaro. Mukaona nyaya dzakaita seidzi dzichiitika, haisi yekutanga iyi, dziripo dzakatoti one day dzekuti mai nemwanakomana wavo, mai nemwanakomana wavo vari kudanana, dzakatowanda. Saka handizivi sevataririwo, tinoda pfungwa dzenyu nedzimwe nyaya dzamunozivawo kuti mutipewo kuti tikwanise kuenderera mberi nehurukuro iyi tichinyatsokudonongodza zviri kuitika nekukorekta kwatingazviita. Alright, ndofunga Simba ari kutaura nichidzosa mubvunzo kwamuri our viewers kuti saka topaita sei kuti zvinhu zvisarambe zviitika. Ndofunga Simba ataura akati pamwe pacho mwana abva zera amai vari kuchinja, anoonawo kana muri kuona nevana munomboita muchivasurudza kuti tinogona kuzopedzera tabuda kana kuti musaga tataura zvisizvo, asi tiri kuti akaona nekuti human nature ikaita zvayaita nhengo hauna zvaanokwanisa kuita, chasara ndechekuti akuda kuexperimenta. Rachi ndofunga tine nyaya yekujeri yemusikana wokuti ndaiona pornography nemwana, handika iko kakabvanzi ndiko kakatozoti yatiti nekuti kakutase kada kuedza. Saka ndomwe mubvunzo watiri kunza kumaviewers yedu kuti saka toita sei kuti tigadzise nyaya yekuti vana vachazochive because vana baba vari kurepawo, hatisangoti kuna namaika, vana baba vari kurepawo vana vavo vachitoita navo vana mai. Nhasi tine amai tichidzoka futi mucomment section yedu hanzi nasipelile maporera yo amai ava nemwana ava vane mushonga ava muroi chaiye. God knows mutisi zvakaoma mai
ivavo vakaremara pfungwa. Felix Chizeya, ndoma kuna aya, amai vangu ko hanzvadzi yangu inozoti ti kwandiri hakuna zvakadaro mishonga iyi. Emily Gambadza Waroi, maine mwana atikurudzire zvakadaro. Pataura nyaya yeukama apa naFelix, ndofunga mamboitaura mukoma Simba kuti saka Rachi mwana uyu in 3 months anenge apanyika. Ukama unenge wakamira sei uyu? Uyu zvake zvakabhadhara nokuti anogona kusarudza kuti oda kuti ati gogo here kana kuti ati kuti amai kuna baba vake anogona kuti baba kana kuti mukoma. Nyaya yacho yakatoipa. Alright, tomboti apa asarudza ko vanasekuru vanasekuru vanenge vakabereka gogo stroke mama. Nyaya iyi yakarema, kutaura chokwadi pela nyaya iyi yakarema, asi tichiitarisa zvedu tinogona kuitarisira pasurface. Asi chakakosha ndechekuti tinyatsonzwisisa kuti what is leading to such situations. Yes. Behavior yakadaro iri kukonzerwa nei? Handisi zvangu expert, but tichitarisa mamiriro akaita mararamiro atakuita mazuva ano, atine vana vedu vari exposed to a lot of things. And iye zvino izvi handizivi kana kuti kunyanya rudo rwedu rwanyanya kuwanda here sevabereki. Hatichanyanyo kuita teki kunyanya kusunga kuva strict kuvana vedu stereki. Tinovarega vachiita zvavanoda. Saka zvinhu zvatinova exposa kwazviri kana vachiona TV, zvii zvavari kuona. Muri kuziva here zvikuonekwa nevana venyu mama nemainternet pamba, kana muine internet zvii zvavari exposed kwazviri. Saka instead of us just looking at zvinhu zvazobuda panze izvi zvazoitika izvi, yes kune mishonga handirambi, yes kunewo futi mental issues as well. Hatingangotarisi kuti inogona kunge iri mishonga, hatingangotarisi kuti anogona kunge ari mafeelings. Kune vamwe zvinogona kunge futi dziri nyaya dzema-mental issues as well. Saka there is a lot that comes to play. Ndozvimwe zvezvinhu zvatinogona futi kutarisa kuti chii chiri kukonzera kuti tizova nema-situations akadai besides kuva mishonga nekuva nechivanhu. Zvii zvimwe zvezvinhu zvinogona kunge zvichikonzera izvi. Handizive kana vatariri vari kuona pano nesuwo tiri pano kuti saka tomboti nyaya iyi ava veridai vasina kutiza tingati yaigona kutongeka sei? Mwana uyu azvarwe here kana kuti mwana uyu asazvarwe? Handizivi. Nemiwo vatariri takuziva kuti mwana uyu dai vasina kutiza vanhu toti mwana uyu ngaazvarwe here kana kuti hey. Kazhinji pela uri kuona kana zvatoitika zvinhu izvi zvatoitika. Mwana haana chaanoziva. Vaviri ava ndo vane mhosva yavo. Vanhu vakuru ava vari vaviri ndo vane mhosva inoda kuti igadziriswe, vabvise, varipe makuna akaita seaya. Kazhinji makare ndivo vanhu vaibviswa munzvimbo. Uroyi chaiwo pachena. Kazhinji ndo vanhu vaibviswa kubva panzvimbo yari rugara iko nokuti vatosvibisa nzvimbo. Asi kwakune nyaya yechikaukama. Ichiko here? Handizivi kuvatariri vakatitarisa kuti zvaimbofamba seiko pachikaukama apa. Munogona kutibatsirawo futi ipapo. Vanogona kutibatsira zvakare kuti saka apa kana vachinge vazvara mwana wavo kana vazodecida kudzoka hamene kwa vachabatwa vari pachaitwa sei? Vachaita chekaukama here nokuti ukama hwacho sezvataura racho utori neconfusion nekuti hamene kuti unenge uchiti gogo mama we don't know, asi tiri kubvunza kuti kwamuri kuti imi munoona sei kuti pachatengwa mombe yechekaukama here? Pana Tube lihle ndevela nyatsegona saka ndikakanganisa sita munondiregerera. Handi zvakaitika kupi naye ndatorasika zvakaitika kumasvingo kumwenezi ndokwakaitika nyaya iyi rega ndingoti TB Tube lihle nekuti zvekundinetsa kutsanangura. Hanzi namiripiri Cecilia regai azvarwe hako kozvingaiteswe. Pana chibvunza mubvunzo wekuti sikatoita sei mwana kuti azvarwe kana kuti asazvarwe, asi Cecilia aisa pfungwa dzakanzi mwana ngazvarwe sezvamataura Simba kuti haana mhosva. Hanzi naTube lihle fadzai mwana ngaabotwe. Ishona iri divi ngaabotwe. Ona ndafuna kuti ada kuti chi alright mwana ngaabotwe. Amen. Rachel hatizivi kuti abortion panoitwa sei apa? Ndichitaura zvangu semunhu zvangu handifungi kuti chingava chinhu chakanaka kuti mwana abotwe.
yes auya nenzira dzatisingatarisiri pachivanhu chedu pamwe ndeo chikonzero chiri kuita kuti kusanaya tichaziva asi inini zvangu ndifunga kuti mwana aurayiwe sezvataurwa namukoma Simba kuti mwana atoopo ende haisi mhosva yake zveshuwa ini handioni sokunge ane mhosva. Vane mhosva ndivo vaviri ava ndo vanga vachiwana mitongo yavo asi uyu handifunga kuti anofanira kunge achabva. Alright, pane nyaya zvakare yekuti mukomana ari kuti iye ada kutopedzisa pfuma ndofunga baba vanga vasina kupedzisa kuroora inonzi chi amai vake saka ari kuti inini amwili tanga ndapedzisa pfuma yakasiwa nababa vangu ndochiroora hangu mukadzi wangu stroke amai vangu hatizive kuti ari kudedza achiti baby we don't know but amenoti nyaya ipapo panoitwa sei manje because ari kutoda kuroora kada kutopedzisa pfuma. Simba yekupedzisa roora rababa hazvina kuipa, zvagara zviriko muchivanhu, zvagara zvinongoitika nanhasi nekuti vanoti pachivanhu even baba wavo vashaya iwewe vazukuru vana sekuru ndiwe unotosara uri iwe mukwasha, unotobatwa semukwasha, saka unobhadhara roora iro ropedzisa zvako. Asi nawo kana iye akuti akuda kunoroora amai vake zvakare vanotambira pfuma iyi kana kuti vaitambira ivo vacho vakutoda kutoongororwawozve kuti dzichirimo here pfungwa idzi kana kuti akungofamba nemateme asina pfungwa. Pana Spelile Maporora hanzi naimwi kumusha kwangu here kumasvingo kumwenezi ndanyara ini ndopinda papiko ini shamwari totsvaga pekuhwanda nekuti muri kutsikisa zveshwai kumwenezi. Takamirira mamwe macomments kuti tirambe tichitaura nyaya yedu ende ndiri kuona kuti muri kuuya makawanda muchiona share link vanhu vauye pano titaure nyaya kuti tazosvika here ipapo vana veZimbabwe kuti kutora nyaya dzakadai kuti wange nyaya diki makuna akuitika tsika dzedu sezvanambotaura kuti dzaendepi zvakare takamirira mamwe macomments ndangotaura panguva ino chitora kuti musakanganwewo kuti kukaitika nyaya dzinoitika saidzodzidzi tida kutonyatsofanira kuti tione tinogona here kusvika kumwenezi timbonyatsosvika panzvimbo pacho timboona kana pane hama titaure nadzo tinzwe kuti zviko zvakakonzerwa chii chavaionawo kuti vanhu vaviri ava vazosvika apa. Saka kana kwamuri ikoko kuchitikawo nyaya dzakasiyana siyana dzinotyisa dzinokatyamadza ndofunga nhamba dzidzo tiratisa pascreen munobatawo vatori venhau pano paSly Media tinosvikako tichidzoka zvakare munyaya yedu yatiri kutaura kuna vachangoti bata vari kutiona nesi panguva ino tiri kutaura kuti kune mukomana ari kudana namai vake ende amai vacho vane pamwiri pane 6 months. Nyaya yakaitika kumwenezi kumasvingo sabhuku vakati hakuna zvakadaro saka vaviri vari kunzi vakatiza asi kune mwana aroda kutozvarwa saka tiri kudawo pfungwa dzenyu kuti imimi munoti chii kuti kana mwana uyu azvarwa achati chii kuna mai vake uyezve vachatambira pfuma yemukomana kuti mukomana ada kutoroora vachaitambira sei. Saka tichidzoka zvakare pamacomments edu amuri kutumira hanzi naTraimo Muzhangiri kubvunzo wangu ndewekuti mufamily macho mwana uyu vachamudana vachimuti chii. Talent hove zvakaoma. Simon Wireless kwagara kwakadaro handizoti aroda kuridza kuti wenezi kwachowanzi kunotsikiswa asi tichidzoka pane mubvunzo waTraimo ameno vari mucomment section ngatibatsira neyo naTraimo nesu kuti saka mwana zveshuwa ini ndo pane concern yangu rachiwo kuti I can see kuti mwana uyu maybe ari mudiki zvinenge zvichiita sekuti ndo zviripo but asvika pazera rekuti akudo kana kuroorwa kana kuroora achaudza murume wake kana mukadzi wake kuti chii chakaitika kuti azoberekwa. Ameno kana une pfungwa dzaunoda kushawa ipapo? Ini ipapo ndoona pakati remei kudivi remwana asi ndoona zvakare nyaya iri kuitika apa ndeyekuti kazhinji vanhu kana tichiita zvinhu zvedu we are very selfish. Ndichitaura zvangu ndichitarisa amai nemwanakomana wavo vakatarisa ivo zvavari kunzwa munyama dzavo havana kuzofunga zvinodarika pakupinda mugumbeze vese kuti saka kana mwana uyu auya achararama sei munyika haazovi here chiseko because chimbotarisai mwana uyu ari kuchikoro kuti achararama sei paachada kuzoroorwa zvese zvamuri kubvunza izvi hapana munhu akambozvifunga izvozvo. Handifunga kuti pavaviri vavo pane akambofunga beyond kumisa kwenhengo kunze kwekungotarisa kuti ngatisatisfy nei my needs atiinawo right now.
Alright, hanzi naSusanna Alberto, ndaona kuti nyika yakuguma hakuna zvakadaro zvinotadzisa mvura kunaya. Elinda Daniel Rufaro, good morning my sister. Amai vaisa shandisa mushonga here, vatete yeo saka vaimuona sababa vake here. Ndomwe mubvunzo watina ndofunga tichasa mubvunzo wa yeu kuti saka tingati mai ava kubva pesa apa vaitomuona sababa here kana kuti. Yeah. Ndipo paya pata mbotaura paya tichiti izvo attachment attachment yakavapo kubva pashaya baba vemwana uyu yakavapo yakarebesa uyezve tiri kutarisa futi kuti mwana uyu ane 23 years mama vane 40 zvichida kuti vane 17 years ndo pavakaita mwana uyu kureva kuti umandara chaiwo unogona kunge usina kunyatsokutambwa zvakanaka. Wakutambira pamwana. Aiwa. Dzafungwa dzatenge takungopawo panapa kuti umandara una kutambika zvakanaka. So zvinhu zviya zvinenge zvagara zvitongori mupfungwa kuti achiona chikomana chichikura apo ngoti dei ko ndikangonyangira apa ndikutobva tatova pamwe. Asi tinonzwa kava mwana otaurawo shona yacho handisinganyatsogona kutaura mawedzi acho exactly shona but vamwe vanoti aiwa unkafe wakaona umandara wamai uyo atoona because amai vakutamba umandara ataura nyaya yekuti ndofunga havana kuwana mukana wekuti vanyatsotamba at 17 years saka tingati nyaya iyi tomboti yange iri more like a child marriage. Yeah, ndizvo. Hatikujustify we're not justifying but kuti tingati ingave result yekuti amai vakatorwa vari mwana mudiki here kana kuti nyaya iyi kutaura chokwadi tichifunga zvedu nekufunga kwedu chaiko panorema kuti uyu nyatsoita comprehend kuti zvii zvaiva mupfungwa dzavo zvichiitika but try to explore different reasons zvingava zvakakonzera kuti amai ava vasvike pakudaro. I think it's also another point tichiwedzera pane zvananga ndambotaura kumashure zvinogona kubatsira futi kuti tinzwisise kuti pamwe mai ava vanga kuti since ndisina kumbowana because pa 17 years makareko I think vasikana vakanga vasati vatombotanga kuita zvevakomana saka uyu pamwe ndiye akatoita wekutanga achibva atoti ipapo ndobva atoita nemwana atomumarriage saka iye zvinova kuti handakuchiwana mukana weku asi kwaachizoenda manje kwazonyanya. We've got Silvester taurai tafumane ane mubvunzo wake ati ndiani akatanga mumwe amai kana mwana mukomana kuti ndokuda kana kuti ndakufarira sha ndakuda kuti uve mumwe wangu wepabonde. Mubvunzo rikubvunzwa naSilvester mucomment section vanoda kumubatsirawo kuti isusu kutaura chokwadi hatingataura zvatisingazivi tanga tisiko asi neyekuti tazongoona kuti aiwa panozosangana pachizoita pamuviri zvinoda kuti vanhu vakanga vasangana pabonde pakatojwa bota apa saka hapana anoziva hake but hatingazivi kuti ndiani ndofunga tamboubvunza mubvunzo kuti ndiani akatase anogona kunge akatanga mumwe ndo pane mubvunzo weduwo nevari kuona panguva ino Silvester iwo hamunoti unofunga kuti ndiani anogona kunge akaita magatsi nekuti apa akashanda magatsi chaiwo apa. Rega tionewo Faith Muzoka hanzi amai ava zviri zvega here kana zvine mushonga mukati ndofunga tataura racho ambotaura kuti tiri kutaura kuti zvatiri kufungawo isusu kuti zvinogona kuti mushonga kana kuti zvinogona kuti ava mai ava vanonyatsowana nguva yekutamba umandara pane zvinhu zvakawanda zvakaitika hapana ari kuziva kuti chii chingadai chakakonzeresa tiri kungoisawo nyaya mudariro. Susanna Alberto hanzi saka amai ava vakafa acharoora mwana wake futi apa ngapa ongorero zvakanaka haizi nyore kukurura bhurugwa amai. Tinogona ngoti akakurura bhurugwa amai pamwe ndiye akakururwa bhurugwa kana kuti panga pastori na bhurugwa nekuti hapana ari kuziva pamwe mechi yakangorohwa vanhu vakatongo vachingoti hava pangorohwa mechi after varova mechi nobva vaona kuti ko zvinotonakidza inini ndiri kuda kunzwisa because nokuti ndiri kuona 23 years mukomana anenge achiri
ane power atika ngati tarei papo zvedu ndamboti kana pane vana munomboita muchiwatu munochera mvura ndati ndofunga mukomana akazoya neimwe staira yekuti muchembera vangoti zviri nani mani ndise mumba plus pamwe mai ava kubva pakaendawo baba hapana akangambodini akambobvisawo macobwebs ndobva mukomana achiuya vakati kune zvinhu zvakadai shuwa munyika muno apa hari wangu nandichazvinetsere kuswera ndichitsvaga because vapfana wacho amatukeka vari dangerous ndofunga mazuva apfuura taitaura nyaya dzekuti vari kuswera vachiona mapornographic materials we never know, maybe mwana anga ari exposed to that zvekuti iye wacho anga akutonzwa kuda kugara achingorara nemusikana kana nemukadzi obvaona kuti bhozi kuti uaproche umwe anenge achitanga kudza kuti ndichengete kana kuti ndida maripisa akati aiwa maripisa inonga ndinonokera ndinaye munhu wangu asi hatisi kuti tiri kuti zvavakaita zvakanaka asi tiri kungoona kuti inyaya yekuti tida kunyatsofungisa kuti nemiwo muchitibatsira kuti tikuona makoments enyu kuti chii nekuti asi kana moms vakapedzerwa zvavo vakarohwa 2k ko nemukomana panoita mwana pelajia zvinoreva kuti mutambo uyu wakabvira kure ende zvinotoreva kuti kukaona mwana avepo aiwazve zvinhu zvakatobvirwa zvichitoitika kare bota rakadyiwa kare unotanga kungese majokes wezosvika maojairira zvamwe zvatova zvemazuva ese kana katatu pazuva Alright, hanzi navateteyewo kuti hasi akabuda kwaTilda kuSecret and Confessions achiti takatanga tichita chikudo tisingazozive zvedu vateteyewo kuti ndiye the same person ndakamboinzwa nyaya pane akambofona kwaTilda achiti namai vangu tiri kurara tese tichidanana tichita zvatiri kuita saka tisingazozive kuti iye ndiye the same person. Hanzi na Faith Muzoka ifambire nyaya itoda kunzwa zvizere alright Faith zveshuwa inoda kufambira toda kumbonzwa kuti kanya kuti chi chaitika andizive kuti kana pane zvimwe here zvatasirira panyaya kuti tiende pane chitrangwa dzedu tiende pane imwe nyaya yedu wandinawo pano indingangoda kuwedzera zvangu ndingoti pamwe vakangotanga vachiti vanotamba wakati mataviri akati taingoti tinotamba taiti tinotamba ka iye naiwe usandibatikani naiwe vachitobatwa kwakutozoona kutoti patone mwana zvinonaka izvi chiri kuti nyaya dzakadai hadzisi nyaya dzinojairika pakatokanganisika pa nekuti zvichazoitika ndechekuti sezvambotaura racho ati pakaitika kaselfishness vanhu vakanakidzwa nemastaira vavaipanana asi vachikanganwa kuti mwana uyu achazoone upenyu hwake musociety chaimo achagara sei zvinogona kumukanganisa kuti agamuchirike nekuti tichaona kuti senemu chaiyo nyange kuti azoenda nyange kumusha kwavo achaenda sei. Saka inyaya yekuti kuseka hedu pano asi nyange zvikaitikavo kwenyu mimi uchinzwa kuti maiguru vako vai vamunositi maiguru vai vatorana namukoma John vakubereka vese zvinokatyamadza mhuri ende zvinokanganisa mhuri nekuti ndinoimba kuti right now even kumhuri yekwavo ikoko hapana kutowirirana nekuti kune vamwe vanenge vachiti mukadzi uyu afunga kutitira makuna mumusha medu here akadi hake kubuda akaenda kunze. Unoona pela ndichida kudzoka ipapapa kazhinji vanakomana vanamai vakaita move on vanakomana vanowanzoita jealous zvekuti haadi kuona umwe murume ari padhuze namai vake. Zvimwe zvinhu zvinogona kuitika ndezvekudai blackmail chaiyo inogona kunge yakashanda futi yekuti unogona kunge wakabata amai vari pane imwe chinzvimbo handiti chisina kururama mwana mai vobva vati usatauri handiti chirega iwo uya ndokupawo zvinogona kunge zvakaitika nekuti nyaya dzakadaro dziri kutoitika zvisingaiti. Alright, Rachi wanted to say something. Asika zvesimba apa tichizvitarisa vanhu ava vari kunzi vakatoenda kudarika vakatoratidza kuti vanhu vari kutoda zvekutopfuurira mberi ndizvo nai ndizvozvo saka yeblackmail pamwe zvinogona kunge ariwo matangiro but vanhu ava vari kutonakirwa vari kutoda kutopfuurira mberi. Hanzi navateteyewo magariro edu atopfuura emhuka baba bhudhi vari kurara nemwana osisi mwanakomana namai chii ichocho nhai hanzi takukundwa here nemhuka navateteyewo vataiwa tingakundwe nemhuka ngatidzokerei patsika dzedu. Irene Manyowa amai ava vane uroi vakashandisa mushonga kune mwana wavo havaite
avaite havanyare here. Irene wari kufunga kuti maybe Amai mwana uyu vakamushandisira mushonga haana kuzvita ari muright sense dzake. Hatisi kuziva zveshuwa. It's a possibility. Tinoona zveshuwa nyaya dzakawanda dzatinenge tichifambira dzakawanda kun'anga dzakasiyana uchitonzwa uyu achiti akashandisira mushonga vana ari kurara nevana vake azodai. Saka zvinogona kunge zviri zvemushonga asi woda kunzwisisa kuti mushonga wacho unenge uri wei kuti zviite sei. Saka hapana anoziva hanzi naracho hapana nesu hatisi kutoziva tiri kutokatyamadzikawo nenyaya iyi tosaka tiri kuti ngatiititaurira kuti topaita sei kuti nyaya iyi isarambe ichingoitika isarambe ichizogarira zvakare nyaya dzakadai so zvii zviri kukonzeresa kuti zviitike. Hanzi natadzei tendedziso mai ava mwana uyu pamwe hazi wavo kana vakazvarira muhospital vakachinjira mwana hadari wavo kubereka dzakanyatsokurwadza 9 months kana kuti chiha waimboda nekuti upenyu tora chokwadi vatariri neso tiri pano even mwana wacho hamena kana zviri kunakidza kana zvichi but upenyu hwake hwekuti handiziva kuti haana kufunga here kuti at 23 years achiri neumwe upenyu huri kumberi kwake but kana vanga vatotanga zvavo kuzviita ndifunga tichipendera hedu nyaya yedu tati tamboexhausta asi rambe muchudza macomments einchoramba chingoverenga tamba chingoita engagement because ndiri kuona vanhu vari kuramba vachiona chirongwa chedu tinokutendai rambe muchiona ndiri kuona kuti vari kuchifarira chirongwa chedu chatiri kutaura panhasi pamwe ndi Rachel has got a spark has got that okay which is beautiful. Vateteyewo hanzi dzifambirei please mushonga wacho zvino wakapfuma here ndifunga mubvunzo waari kuisa kuna mai kuti saka ngwara mushonga wakapfuma here ndifunga chienda pane nyaya yedu nyaya ikai ina handizivi kuti chiiko chakadai chii chinenge ngozi vanogona kunge vachida kutsvagawo kuda kutrenda pamasocial media posta mapikicha vasina kusimira vototrenda so people can trend for the wrong reasons. Alright, tane nyaya tinayo pano Rachel mukomana aita musikana wake vadanana vari magirlfriends ndobva apiwa kamotikari kahonda fit hanzi aimbopiwa dzimwe mari muchidanana paya kwakuzoita pfungwa dzekuti ayewa ndine wandinoda kuroora kainini asi mari handina asi kandine motikari ndofunga akamhanya kuna vakomana vekasi vemutaunu akati vakomana ka ndipiwo kamari apa kamari kaye ndiko kaakazonoroora mumwe musikana. Saka tine nyaya yekuti aiwa uya girlfriend uya mai vangu niya vakasiyiwa kwakazonotorwa mumwe asi musikana ndopakarwadziwa akati asi ungandidaro here zvinonzi akazoenda kuna baba vemukomana akati inini ndiri kuda mari yangu baba akati ndinoziva kuti pangu pacho kana one benzika nderako vakati hazvina mosha regai ndichikupai mainstalments asi nyaya iyi yazobuda nhasi hamuna kutiwo munoti chiine nyaya tinayo pano nemiwo vatariri kuti muri kuti chii akagona akatadza akaita sei ndichakaniwe simba mujolo phela nyaya dzemujolo dzazara titingodziona asika trust yekuti musikana anozopa mukomana wake motikari ivo vasati vawanana chii chinenge chanyanya kuitika apo unenge wanyanya kuputirwa zvakadiko nerudo rikatimbobvunza Rachi chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vasvike maextremes aya munoona chinoitika kana munhu uri murudo zviya unosvika papoindi yekuti inini munhu wandinoda ndinogona kumuitira zvakawanda as a sign yekuratidzawo kuti ndinokuda inini hangu chandinonyanya kubhilivha ndechekuti kana uchiitira munhu kana uchida munhu kumashoko chete haana kukwana saka pamwe musikana uyu aiti ndinonyatsoratidza mukomana wangu kuti zvishuwa ndinokuda changu chese ndechani ndechako saka otiwo rega ndimbomubatsirawo pazvinenge zvakamuomera omupawo mari pazvinenge zvamuomera omupawo chekufambisa kubatsirana murudo asi akomana kokare tisinawo mota tichapa vadiwa vichi because kona panosimudzwa mota pachipiwa munhu inyaya yerudo tingatiwo mazuva ano handizive kune vari kuonawo nesuwo
vakadzi vacho kana kuti vasikana tanyanyita desperate here kana kuti nekuti chatinoziva ndechekuti mukomana kandi anoitirawo musikana wake ndiye rinonzi rinonyenga rinoita se rinohwarara zvino kana rinonyengwa racho riro raakuhwarara richibuditsa wonderfit ameno ngatitaure nyaya iyo ndenyaya imwe yatinayo pano kuti tine nyaya yekuti mukomana akazono torora kune uyo rachi uchizoziva iwewo kuti mukomana wangu mari akandiroresai ndiye umwe musikana. Ko inini ndinokwana papi zvangu ipapo ina handina pandinokwana kaindaroorwa ini ndaroorwa ndakanga ndisipo ini haisi mhosva yangu ndakanga ndisipo pavakanga vachiitirana matransaction chero ndikazozviziva ndatoroorwa ko ndichaita sei hapana zvandinokwanisa kuita pavaviri ava ndo vanoziva zvavakanga vakatenderana vakasvika pakupanana sei motikari because munhu obviously hapana paangazotaura kuti ndazotora motikari yemumwe musikana wandaimbodanana naye ndikatengesa kuti ndikuroore saka pamwe chero akazozvinzwa iye zvinhu zvaakutenderera pasocial media iye haana zvaachakwanisa kuita atoroorwa kauyu atopinda plus vanga vachimbobvunza nyaya yekuti taadesperate here sevasikana vedu vevarume vashoma saka ukange watowana chimukoto utoti rega ndinyatsobatisisa ukati rega ndipopawo nechihonda fiti kuti zvidi tisimbise rudo. Hazina Rachel varume vashoma saka kana ukatongobatisisa saka ini ndaunziwa kuti Rachel saka imi muda kubatisisa pavanhu vedu here muda kuita sei vamukubatisisa vacho kana vari vashoma waibatisisa achiti ndewanje zvemunhu wakanga achitoti ndewangu ndiripo panapa ndiripo. I think that's the mistake that we are making as some of the young women out there kuti taakutadza kunyatsokunzwisisa maroles edu mumarelationships. Murume ngaave murume murelationship mukadzi ngaave mukadzi murelationship handisi kuti pawawanawo mari usatengera mumwe wako gift kana kuita sei asi responsibility yekuchengeta mudzimai ndeye murume responsibility yekuprovida ndeye murume mudzimai anozova mubatsiri but izvazve mudzimai nemurume muri mukomana nemusikana gumirai pakungopananawo magifts ekungoappreciatana mukazoita zvikuru izvi because zviri kumativi eseka pane wakazoti ndakamuendesa kuchikoro akazondiramba ndamuendesa kuchikoro tadire iko kusvika kwese ikoko kunozotikonzera maheartbreaks akaita seiwaya. Alright, pana vateteyewo ava vanoda kunzwa kupodcast kana mungori muharara vateteyewo ndibate tiri kudai bhozi pfungwa dzavo dziri so engaging hazina vateteyewo vakadzi ngavasiye nyaya yekuchengeta varume let them take charge that's why varume vava kudherereka. Be the father of the house kupa mukomana zvinhu zvihombe zvakadaro kurwara stop that vakadzi and give varume their responsibilities. Tichiuya kune ndimi varume imimi do you feel like vakadzi vacho havachakupe maresponsibility kuti muri kudawo kuchengetwa? Unoziva vanonzi magold digger havasi vari kumativi ese vari kuvarume iko zvino vacheri vegoridhe vakuhanda vanhu vane tuntu wavo. Vakomana vanototi ndoda kutsvaga chimhomusi changu chinondichengeta chondipa mota chondivakira imba you see ndo zvikuita vakomana vechidiki mazuva anaya ende vakutsvaga vanhu vane tuntu twavo ende akapiwa motikari seizvizvi handiti iye ototora otonotsvagisa vamwe vasikana that is happening. Saka in this case musikana anogona achibva kuwell-up family yekuti you can give mukomana mota yekuti umboita maerrands ako mukomana akuzonotengesa motikari. Saka vakomana vazhinji vakungohwandira izvozvo vachida kuita benefit muzvinhu zvaasina kana kuswetera you see. Alright, ndakanangana naRachel saka chiri kuita kuti vakomana vedu vacho varipo mazuvano vade kuchiva vakadzi vane zvinhu zvavo? Tinotarisa nyaya yeikonomi zvinhu zvedu hazvina kunyatsomira zvakanaka. Munhu anoti apedza dhigiri rake oenda unotsvaga basa harisi kuwanika. Vanhu vazhinji vanoti wadii kutanga business but business is not for everyone. It's not everyone who is meant to do business. Saka ina handina hangu pamwe chipo chacho chekuita business ndaedza kutsvaga basa harisi kubuda saka ndoita sei ndo pamunozoona umwe akuti zvandawanawo munhu aroda kundiprovidira rega zvangu ndiite kwati
Then kozoita futi imwe nyaya ndambotaura marererwo ari kuitwa vana vachikura. Yes. Kuti iye zvino izvi vabereki vedu hatisisina kunyanya kuva strict semakurira akaita vana kunzoko. Kudhara uko vanhu vachikura varume vainyatsodzidziswa chinonzi kuva a provider from a young age. Zvino iye zvino baba vakada kuti vatsiure mwana mukomana, amai vanobva vatopinda ipapo vakutotanga kuti aiwa musamudaro. Saka vaakurerwa the same way inofanira kurerwa mwana musikana. Saka what do you expect? Paanozokura pacho akudawo kunosvikawo achinoacta as mwana musikana ajaira kuprovidirwa. Ndo zvaakakudzwa achiitwa. Ndo mafungira angu. Alright, kune vari kutijoina panguva ino vacho ari kutaura kuti zvonizvo marerero acho atiri kuitawo vana mazuva ano vana vacho vari kudhedhedzwa zvekuti munhu wemurume anongokura akatongojera kuti ndoitirwa zvese asika rachi nasimba. Tiri kuzoita maissues ekuti tinozosangana nenyaya dzanaTitan naOlinda dzekuti mukadzi ndiye anenge ane mari. Then unoona on and off inoitwa paipa naTitan naOlinda kuti Olinda anongomuka akadecide. Saka ndingati ipapo pacho panenge patombori nerudo here kana pane pasina rudo panenge vachitaka transaction kawo kuti ndokupa rudo ndichengeta. Inini manzwisisira ndinoita zvangu kana kuva nemari hazvifaniri kuva nechekuita nekudanana kwevanhu. Pane vakadzi vakawandisa out there vane mari kudarika varume vavo, but you never know it. So I think it goes back to character yemunhu. Iwewe semunhu uri munhu akaita sei, kana uinazvo, how do you respect your husband or how do you respect your boyfriend? Because right. That inini hangu manzwisira ndinozviita mumwe nomumwe akapiwa role yake. Munhu mumwe nomumwe ane role yake. Saka iye sababa ngapiwe role yake sababa. Mai ivaiwo nerole yenyu saamai. Be a supporter. Haana hake yakawanda. Asi iye pachake unotomuonawo kana achipiwa respect anofanira kuwana. Unotomuonawo achienda out there kunohasla kuti auye achiprovide despite kuti iwewe une mari yakawanda. So it all comes back to character. Zvisinei nekuti mari iripo yakawanda here kana kuti mari ishoma. Vatete yeu vadzosa futi zvakare hanzi varume vari kuendeswa kuUK are being abused because vamwe vakadzi vari kuwana mari more than murume. Vari kuvatambisa nhodo. Kune vakadzi vari kuabuse varume kunzoko. Stand up to varume imimi. Akanangana nemi varume manzwa akazvataurwa pa. Ya, zviriko tichidzokera panyaya yedu yatinayo inoi. Pane issue yandaona imwe yandikuda kuti tikurukure nezvayo whereby vanhu vachidanana handiti vatova mukadzi nemurume vasina kuna kuroorana vachichaya mapoto. Tiri kukasira kufambisa zvinhu asi zvisati zvava officialized. Tatova mukadzi nemurume zvekuti time kuona mukomana yakazonoroora umwe uku pamwe atoneta nayo. No right. Atoneta makuseni maskati mapiridze malaria. Yeah, icho kwadi zveshuwa vanoti hanzi zvoni kana muri pamaaudition don't play as if you have gotten the role. Hausati wawana the role. So this goes to all the baby girls out there. Don't play the role while you are still pamaauditions. You might not get the role. Right. Ndoda kuti rachi unyatsodzisokorodza slowly tiri kudzidziswa nyatsovataurira kuti chi. Ndiri kuti inini kuma baby girls out there. Because hausati wawana role. If you are still pama auditions, don't play the role before you get the role. Yes. Because chinozoitika ndechekuti ma-auditions kai vakawanda vari kuuya vachizoaudition. Mumwe achanhongwa iwe wanguri watopfuurira mberi nekuplaya ma-roles acho. But inini papo ndine mubvunzo racho ndenge ndichifunga kuti ndiri kugona because maybe ndoda kumuratidza kuti inini I'm that woman nokuti ndogona kukuda zvakaoma nokuti aparadza kuti musikana anga akarongeka. So maybe aida kutrai kumuratidza kuti aiwa inini ndinongokuda wakada nyange usina. Saka pamwe ndinochifunga pamwe ndiri kugona ka. Pamwe ndinoenda ndichinowacha iwe ndokufunga ndiri kugona ndiri kubika. Ndisingazive kuti panoya asingatowacha ndianororwa. Saka ndozoziya sei kuti alright apa ndiri kupfurikidza apa ndisi kupfurikidza. Aiwa zvekuwacha regai zvenyu zvekuwacha asikana. Uchawacha zvenyu mukaneta kana maroorwa. Because what happens with men is they know what they want.
exactly vanoziva wavari kuda kuroora. Saka chero ukawacha ukanosvika uchiwacha every week magumbeze akatora akamanyika mumadhaka ukamatora ukamawacha futi kana asingade kuroora haazokuroori nekuti wazomuwachira. So stop playing the role. Okay, hanzi naEvelyn Alifanti, varume vari corachel problem vari kutiza responsibilities, vamwe vakuzvita vakadzi nekuda kuchengetwa yawe. That one tine varume vakuda kuita ana sisidori because varikuda kuchengetwa. Saka ndozviri kuedza kutaurwa naEvelyn. Ndofunga panyaya yedu apa pane nyaya yekuti motikari, saka pane registration book chichichichi. Saka ndinoda kunzisa kuti pakadana kwasvika pakuti panana bhuku motikari here kana kuti mukomana akasina bhuku remotikari chichaitika kutazokwanisa kutengesa motikari. Ndamboda kufunga nyaya iyoyo Pela. Normally iye yakatoita imhosva inotosungisa nekuti mukomana akatengesa mota yemusikana wake akatopara mhosva. Theft of trust property. Iyo mota iyoyo kana akatengesa asina bhuku kana kuti anogona kunge akafojera mapepa yatova imwe imhosva zvakare. Munhu anotosungisika zviri pachena nemhosva yakaita. Zvino nerudo tikati musikana waye anogona kuzomusungisa here pamwe achiri kumudaka. Anganyura murudo kana ndanyura. Alright, Rachel, kunyura kunoparira, but ini ndinobelieve kuti if you're given a chance, fall in love. Zvekuzoti hazvo munhu anokurasa but given a chance, fall in love because love is a beautiful thing. But tingati mazuvano musikana uyu aiva here neknowledge yekuziva kuti anogona kumusungisa mukomana nezvaakaita izvi. Vanhu vane knowledge here, vanhu vakumboziva mutemo here. I think ndo imwe nyaya iri kuto yatinogona kusangana nayo, nyaya yeinformation. Kutaura chokwadi ndokutotanga kutozvinzwawo izvozvi kuti kune zvinhu zvakadaro. And also utozotasa kuti musociety matiri kurarama vanhu vanayo here information yakadaro. So these are some of the things that we can also look into. Kuti how best can we get the information out there kuti vanhu vanzwisise, because iye paari anenge achitoti saka ndatonyura rega hangu ndine notaura nababa wacho pamwe wanga edza kundibatsira kuti zviitike. Asi kutoziva kuti nyaya inotogona kuti munhu asungwe. Saka there is a lot of things that happens out there zvokuti pamwe pacho unotozoona uriwo wasungwa utozoshaya kuti komurundisungirei wokutaurira kuti pane mutemo wakati usingazikani. So it's also handizivi zvangu responsible parties how best nyaya idzi can go out there to the society so that people are well informed on such issues. Alright, Faith Muzoka, hanzi chokwadi munobikisa mapoto akasvika pakuvhinza yoraswa yavhinza unongochibikisa mapoto osvika pakuvhinzwa. Pane nyaya ndida kutaura nyaya yekuti musikana akazoenda kuna baba, and tichiverenga nyaya yedu chinzwa nyaya yedu baba is a very respectable person because baba vatori mufundisi is a preacher to one of the churches. Saka ndiri kuti maitikiro azvakazoita to the father vakanzwa sei because baba vanorespectwa apa church is involved. Saka pane dzimwe nyaya dzatinonzwawo. Inini ndakagara pano I'm a bishop's child. Itogara chinzwa nyaya dzevana vemafundisi. Nyaya dzemafundisi kuti vana vemafundisi echi chinoitika. Ameno, if you have something to comment on that kuti amana tisei tichirasisa vana vabereki vedu. Aiwa, chinoitika mufundisi ndibaba iye hasi mufundisi. So we should also understand that chero dai kwakuri kuti mufundisi ndo vaita izvozvo, mufundisi munhu. Saka zvinhu zvakadaro zvinosanganikwa nazvo. Asi kuti chinenge chisiri chinhu chakanaka. Plus ine nangu ndinongoramba nyingotsikirira nyaya yekuti vasikana ngatiregei kunyanya kuenda over and abroad for someone. Okay. Then zvimwe zvandinoda kuongororawo ndichiona. The guy could have taken advantage. Exactly. Kuti the girl anogona kunge ari soft. Ane heart yairi very soft yekuti munhu anenge ane tsitsi anobva atora advantage yekuti chero ndikadai hapana zvaanoita handisungisi munhu anondida anotogona ngari kuti take advantage of that. But imimi varume, why do you take advantage kana wadiwa munozviitire?
Hazvisi kuvarume chete. Why do you do it? Because I know us women also take advantage. Why do you take advantage? You know what? It's a weakness. It's a weakness. It's a weakness to some. Varipo vanhu vakangosikirwa kuita heartbreakers. Ngotyura moyo yevanhu vachienda, kuumburudza moyo yevanhu vachienda. Vanozoenda kwagogoma moyo, unozviona. Wakuzogadzirwa hanzi naTsitsi Maposa, mazuva ano varume havachadi kushanda, vakuda kushandirwa nemadzimai. Varume wacho havachadi kushanda racho. Zveshu akwete vese. Aiwa akwete vese. Variko varume vari kushanda zveshuwa zvekuti unonzwa tsitsi vachipinda mugodhi vachiita sei. Asi kutaura chokwadi ndichitaura inini makore atakura isusu, isu takakura kudhara. Makore atakakura isusu taiona baba vachienda kubasa. Zvisinei nekuti amai vari kuenda kubasa. Baba panonzi payday. Inini baba wangu nditicha painzi payday yematicha. Taiziva kuti baba vachibva kutown vaiuya vakatakura masaga nezvii. But iye zvino izvi zvasiyana. Okay. Mumafamilies mamwe atinosangana nawo unotoona murume achitofona kuti magetsi apera mozotenga magetsi. Kwete nekuti akamupa mari, but there's a situation yekuti pamwe anenge akamubatisa mari, iyo situation inenge yakatosiyana. Mudzimai haasi kutoziva kuti payslip yababa inonyorwa kuti chii, khadhi rekubhengi chairo haana chero pin number. Ushaya kuti saka baba mari yavo vari kuishandisa chii. Ende chero kuri kuti vauya nayo pamwe $10 haisi kukwana. Kudhara uko vaiti vakauya $10 isiri kukwana, still they would go out there and hustle. Mari youya yakawanda yekuti wakwanisa kuita take care of the family. But ina handipi mhosva kuvana baba chete. Imwewo mhosva ndinoipa kuna namai because vaane chindini, I can do it, kana singade I can do it. 50-50 independent women. Kana inini kana akangoregera inini nichangoziita hangu handina kana problem nazvo. Saka murume zvake anopota achizvibvisa mbichana akati ava vanozvigona regai vaite sei, regai vaite. Well, nyaya dzatandinadzo nhasi dzanga dzichinakidza asi nekuda kwenguva tinogona kuswera pano tichitandara tichitaura nyaya asi nguva dzedu dzafamba dzaenda. Ndofunga tichingoda kupendera chirongwa chedu. Handizi Simba unewo zvaungada kuwedzera pane nyaya dzatachitaura nezvadzo zvaungada kutaura tisati tapinda. Chinhu chandingada kutaura nekukurudzira ruzhinji rwakatarisa pano pachivhitivhiti chedu nekuti as people let's retain our dignity. Unhu hwedu ngatihudzorerei pachinzvimbo chawo, ngative nerespect nemaboundaries pakurarama kwedu, kuziva kuti uyu ndinhingi tichipanana rukudzo rwakakodzera. Kana ari mai ndimai, kana ari baba ndibaba. Ngatidrow a line between marelations iyaya. Pane ma-do's and don'ts, things that you think you need to do as a son kuna mai wako, things that you cannot do, things that you can do zviripo. Then kechipiri rudo ndore rwaviri, ende kana tapinda murudo ngati let's be honest to each other and tikwanise kurarama life iya yatoti ine umwari mukati. Amen. Nekuti kazhinji ukaona wakuita zvakadai izvi patova nechidhimoni so chimwe chimweya chechisatani so chinenge chakukunanaira. Saka ngatizvibvisei izvozvo tirarame life yakanaka. Uyezve kana wada munhu ibva wada iyeye. Uje mudzidze kushanda vakomana vechidiki. Modzidzawo kushanda. First life, yes, we need to be rich, but zvinoshandirwa. Hazvisi zvinhu zvekuti unongopuhwa wakagara. Yes. All right. Rachel, it was beautiful and nice to have you with us. Tichida kuvhara yedu chirongwa chedu. Words of encouragement kune vanga vachionawo panguva ino. Tsika dzedu dzakaendepiko. Akazemba mutukudzi because zvimwe zviri kuitwa mazuva ano. We really need to make sure kuti taramba takabatirira patsika dzedu. Yes, iye zvino takurarama in a global world where we see zvinoitwa kuna naAmerica kupi. Asi ngatirambei takabatirira patsika dzedu. Ngatirambei chero muzvikoro.
kudzimba vanoti izvo charity begins at home. Kudzimba Yes. kwatiri uko ndokwazviri kutotangira kunyanya. Ngatidzidzisei vana vedu tsika nemagariro nekukosha kunoita ukama pakati pedu. Yes. Then toenda panyaya yerudo. Vasikana, stop playing the role muchiri pama-auditions. Zvichengetedzei. Thank you very much. Thank you so much. Inini zvandadzidzawo nhasi ndinozita tichirongwa ndechekuti iwo nesu tinenge tichidzidza I won't play role. I will not try to be a wife when I'm still a girlfriend. So panguva ino vadiwa vatari, thank you so much. Tichipenda chirongwa chedu, thank you so much for watching. And tanchiona macomments enyu. Motres wena matete hanzi hai paSly, hai Motres, tinofarawo ende tiri kufara kuti muri kufarira chirongwa chedu. Tangachiona takatita engagement. Rambai muchiona chirongwa ichochi uyezve like now I'm trying to say is 11 o'clock we're gonna make it our time. Saka 11 o'clock that time zedu the podcast from onwards. Saka gare makagadzirira kuti tinge chikunzirai zvirongwa zvatinge tinazvo pano zvatinge takafambirawo kwatinga mastories tinowo mastories atakaita pano paSly Media. Nhasi takachitawo mastories akaitwa neH Metro. Tinoona kuti H Metro inosvika kwese nesuwo futi tinosvika kwese. Saka paSly Media pane mastories atakaitawo ekuti pana akatengawo ring, muchaiona mukaenda munoiwana ichaiswa nhasi. Akatenga ring yake kumbaroko asanzi ring yaya haichabve mumaoko yakuita kunge chikwambo. Saka zvizere chanzwa achitaura journalist vakanomuona vakataura naye. Saka story yo ichabuda nhasi paSly Media. Then pane imwe story iripo yekuti yakanzi takamuona paYouTube munhu atiza chikwereti. Chokwadi ungati wewo watiza chikwereti wakuenda pasocial media. Saka story yoyo iripo pa page pedu pa YouTube pedu and munoiona. Saka panguva ino I want to thank you so much once again. Nikuramba muchiona musakanganwe our winter promotion yatinayo. Come and advertise. Uyai advertise mukana wacho uchiri wakavhurika. Panguva ino ndakukusiyai ndini wenyu Pelagia Okampuro kana kuti Sokostina. Thank you so much. Bye bye. Ideal pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including big hexagon, domestic interlock, domestic dog bone, industrial interlock, and cement bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Ideal Pavers. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself.